Pamusoro wedani baba awa wakangotukwana kumba kwavo, ndinogara next door nawo, hapasi parefu neparefu, wachitukirira mukadzi wavo. Wakabva kuma10 dzemanheru kusvika na1, wachitikwanizana vega vega mukadzi nemurume. Ndovazonuredzera zita repamba pedu nini, pamba pangu nini. Ndakanyarara kusvika pachena. Ndakutsvaira mukova wangu kuma6 dzemakuseni. Ndobvatuka babava wachitukwana nezvikanhu zvekutukwana imimi. Pamusoro wedara ndizoti chitutsi wakutukwana kudaro ndobvanzi ndikutukwana imimi amai Aston, nokuti imimi mwana wenyandana nemukadzi wangu, nokuti kufuta kwakaita mukadzi wangu KuMagaro ari kupedza witi yangu nechibawe. Ndikutukwana imimi amai wacho amunani Pfungwa dzenyu dziri KuMagaro kumatako pamhata penyu panyini penyu. Ndozvandikutotaura nemi, ndikutotukwana imimi. Mukadzi wacho abvanzi une chokwadi kuwatukwana nezvanzi ndototukwana kusvika zvaita hama dzacho dzikauya dzikamubata, haana kunzwisisa panguva yacho iyoyo. Achiramba achitukirira kudaro, inini mwoyo wangu wabhoira, ndobva ndati regai ndiite sei, ndiende kunomhanga kupolisi. Shuwa handazoenda kupolisi, bva ndazoenda kuachameni. Achameni bvanzi nyaya yenyu nhasi ndine hwendo, ndichatonga mangwana. Chitatu chakwana mangwana yabva titonga nyaya iyeyi. Chokwadi ndakatsanangudza semasese dzevandiri kuita munomu. Ndobva abvuma nyaya yake zvikanzi chokwadi. Zvikanzi saka amaimi kuyananisa kwataita nyaya panapa, mude chimuripo wenyu abvuma nyaya yake. Ndikati ndoda mbudzi. Ndobva aramba rizimukomana apirwa nyaya. Ndobvanzi inini mbudzi handikwanise kuiwana, nokuti zvikafu chandikudya ndikutsvaga apo neapo ndichemubheseni ndinokwanisa kuona $10. Ini ndokuzvininipisa kwangu ndichiona kuti nenext door yangu ndabva ndabvuma zvishwa kuti ngaaripe $10 yeizvi. Zvakaitika mwedzi wapera, $10 ye haana kuripa. Akaudza kuti iwe uchisumuka panapa usiri unopa amai afeafea, unonopa chimupurisa. Mupurisa ndiachaanechi neuripo wamai awa wekutu uya wondipa, ndozotuma mupurisa uzoenda nehukwi dzichi kuna amai awa. Haana kwanisa kuita seizvozvo. Raiti tagara ndobva ndazosangana nasabhuku parodhi, zvikanzi amai makapiwa here zvinhu zvenyu? Ndikati kwete. Ndobva azosangana iye nasabhuku, zvikanzi wakaendesa here zvinhu muripo wamai awa? Zvikanzi ndakapa mupurisa magwabi ano. Magwabi ano abva afonera nasabhuku, zvikanzi kwete handinapiwa zvinhu. Ndemufunga nemusi wechitatu ndobva handishedza futi, ndobvanzi amai nyaya yenyu isitakupai tsamba niende kwamama, nekuti munhu haasi kuda kuti auye aripe zvinhu kana kuti atisainire kuti patakapanana agreement paipai ndepapa. Ndikati alright Joshua. Ndobva azoshedza mupurisa wekwamambo wokwedu kumhiro, ndobva auya, ndobva azoya kumba kwedu, ndobva tazotaura nyaya dzedzi tiri tese. Ukutadza ukataura asi amai akatsanangura. Saka iwe utenda kuti wakatuka. Saka mama akatuka. KuMagaro izvo zvakatuka. Inini semuvakidzani vangu ndandakati mbudzi. Vaise mbudzi shamayanza mbudzi. Muisire mbudzi yedu atigumina. Unombonzweko napa?
Satana angapinda. Wakauya pambani. Wakauya wani izona wangu wani chini ndoda usana. Kufunga leo mnataka kidogo mchini kwa udonyo ni sana. Tena ndo saina. Anoda kuti apa apa dhamareda bwesa kandobhadhara kudzika chesa tama yana kwabhadhara bwesa wapira dana. Munofana kubva wadzosana mari yawo yedana. Ndo saina shamani. Vazhinji vakambudzi dzako mini kudzorera mari yawo yedana. Apana sakomero. Muromo wako iwoyo unoita kuti usvike pawasvika nhasi. Ena ndo saina mimi. Mutongo wakapfava apana zvatukuita nai. Chatindaurira chi. Wakapfeka bhutsu. Kana uri kumba uko auite zvaunoita kai. Unenge uchiganza. Kumba munoganza tokuzira neni toganza. Ndisikana wako unokuwada kutange mucheke. Ndogara vachama chipezinyaya. Kana wasaina ndizvo zvokuramba watesa bhero uchitenda ndambudzi. Muisire mbudzi dzake. Anobhadhara muzva 6 zvese zvatokaita. Nemari yechi yedare. Ivo apo ngapaite musha. Sumuka yamai. Munozotera muzvinhu yakuita muzva 6 masutu wavana. Sumuka chama apedza. Tipe vamwe. Achi